Aiwa, tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwenguva yamunoramba muinesu tiri kuno kuChipinge kune nyaya iri kutsiriridza yatinoda kuti tinge tiri tinombonzwawo kuti hama dzekuChipinge vanotiwo kudii nenyaya iri kutenderera mumastreets esocial media. Mukoma makadi yenyu? Aiwa, tiripo makasimba here. Aiwa, tinofara. Makadi yenyu mko? Tiripo makadiwo, tinofara. Tinofara. Aiwa, nyaya inotenderera mumastreets esocial media kuti zvoni hanzi kunoku ndo kwakaoma panyaya dzemishonga, munotowo kudii nayo nyaya yembomo? Inini hangu, zita rangu ndinozi Gift Muje. Ndinogara kuno kuChipinge. Ndinoberekwa kuChikore mission, ndo kwandakaberekwa. Asi handina kwandakambofamba kuenda kogara kunzvimbo yakasiyana neChipinge ine. Asi pandakazwe nyaya dzekuti kuChipinge ndo kushashadzei dzekukurumbira ngenyaya dzeuroyi, handina naso kuwirirana nazvo ngekuti hai unondozwa kuti hai una uroyi usingabviri, unozwa kwechiswa unobve kuMalawi. Asi wanga wapinda mumataundi mwedu mwetiri munomu. Kuti titi ngao munomu here, asi unonga asi munompi wozoti kune chimbuya chakati chinorombesa asi chinobva chiri kuMozambique. Saka woti munhu wekuMozambique toti ngao muChipinge munomu here. Saka ndoti hazviso muChipinge munomu, asi kuti vanhu vanobve kuretu ndo vandoti dini, vanotoitira vanhu zvavanenge vaida kuita. Asi chiri munomu ngechoti maprofita ndo ari muno. Anobatoti ukaguma wokudetserawo kuti inini soro namba rirwadza zvinodai wobatsirwa, wopuwa mvura dzako dzemunamato wotopona. Zvekuzoti kurombeswa zvika kutobanyepa muChipinge munomuka amuna izvozvo, kuti vanotoita zvekurombesa munomuka vanonga vatobve kuretu, vanotoitawo zviro zvinezvi. Unosika chinyanga chiri apo, unozoti wazobvunze background unozoti unobva ari Mozambique, unobva ari kuMalawi, unobva ari kuZambia, vasiri vemunompi. Saka inini handimasi kuwirirana zvekuti muChipinge kuti kudai tanga titori nazvo taida tisana nemamotikari akadai ngenyu akanaka. Moti hatidzidiwo here motikari dzo? Totodzidawo, asi hakuna, ngekuti hakuna zvakadaro zvinoitisa muntu mari. Kutonyepa zvinobva dani mberiyo kuretu petisingazivo. Mukoma, munotowo kudii nenyaya iyi? MuChipinge vanhu vanoshanja, vamwe varimo asi vamwe vacho vakaita kuuya. Kwete kuti mandau kana kuti chinoitika kuti pawakakura kukura kwawaita vanhu vaibva kana kunana Mozambique, tiri mubhodha muChipinge. Saka vamwe vanobva kuMalawi, vamwe vanobva kuMozambique, vamwe vanobva kana kuti kunzvimbo dzinana tete kunana. Saka vanozouya kugara munomu vochiita senge vanhu vakutozi vanhu veChipinge vanoshanja. Asi kuti hamuna here vanoshanjawo venyu vari kunoko? Chinoitika futi pamwe pacho wevhu rinofamba muChipinge munomu, dimension racho rozoita futi kuti vanhu vashanje. Iwevhu ripi iroro rinofamba munomu? Madimension aimprove nene. Saka kuyera kwakunoita muChipinge kunozoita kuti kushanja kurambe kurimo, because zvinhu zvazvinezvi zvichiri kudii coexist. Asi muri kuzvibhiliva tenda zvenyu kuzvibvuma kuti mishonga iriko, n'anga dziriko munomu? Mishonga muChipinge shuwa irimo. Asi kuti pamwe pacho kuti izobuda pachena ndiwo unenge waitsvaka. Waendepo kwete kuti vanonganyora sign post. Pamwe wewo ndiwo unozoendako wapuwa mishonga yako woshasha kuidii kuishandisa. Dzitori miti chaidzo kuti usaite mudumbu munorwadza, tsvake muti wakadai ngekumushangura rapa ukline mudumbu mwako. Vamwe vanonga vane siki dzemumadzimai, votopuwe maguchu ekuti vatomwa havo votorapiwa. Voti kwazi kuChipinge kunorombiwa, hakusi kuromba asi kutorapiwa ngemiti dzingori general. Zvisina kuti kwazi wamboone kupika pane chimwe chinhu zvazoizwa zvichidhoma zvaiswepo. Hakuna, muti kutochere muti unongoitoona kuti mutsatsa uri apo wozi unorape musoro, wototora wodzise mvura yacho womwa. Saka kuromba here? Chipinge hachina zvakadaro. Aiwa, vari kuramba mukoma kuti aiwa ini ndakabukurira munomu kuChipinge hakuna zvakadaro. Ameno kuti munozoonawo sei mhuri yeZimbabwe nyaya iri panapa patiri kupfuurira mberi nekukurukura nedzimwe hama? Maita basa madzikoma nekunguva yenyu. Aiwa, tinotenda zvikuru. Mazvita.